maititi vabhanwa ku-UK for 10 years vachibva varesponda vachiedza kuisa macorrections kuti aiwa hadzisi 10 years vachitaura position yavo masungirwo avakaita nezvese. Anyway, zvinhu zvacho, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikane, so musikana anga achallenge mabritish citizen vana Mildred nevamwe vakati hamuna zvamunondiita zvechikwereti kwenyu kuti asei kwacho, asi vamuratidza kamacitizen kuti bodozve tiri mabritish tinokusungisa. So ivo gatitangeni response yavo yavaisa mushure mekunge vasungwa. Kuri kunzi vakati vasungwa vakaiswa mumarooms ari different pamwe chete nemurume wavo, tongoti allegedly murume zveikotoga vakachata kupiko imi tozoitaura nyaya iyi. So vaiswa kuya maresponses avo akazosiyana siyana. Saka vanyora ivo vakati, hey fam, I know you are worried. I see all your messages, but I'm okay. I will do a live when I settle down. In the meantime, don't listen to all those lies. I go to the UK and as usual, they had information from obviously you know who. That every time I come here, I'm working. I told them I don't work in the UK. All I do is bring my products to my clients who would have already paid online whilst I'm back home. They searched all my bags and found my cosmetics and also curtains which I was bringing for Chloe. They did me an interview as to how I'm selling my products in the UK. I was honest and told them people pay me through my accounts or World Remit. After 2 hours, they returned and told me that what I was doing is employment. I needed the correct visa for that. I was not banned for 10 years. I was told I can't enter with my products because that's employment. I was sent to a place, not sure the name, and was told I was advised by some that if I didn't want to return, I can claim asylum. Why should I claim asylum? Anyway, asylum, asylum, who is chasing me? I don't want to live in the UK. I always come in and go. They told me I was using my visa for the wrong reasons and that will not affect my future and I should take the correct visa for what I want to do. I am okay and I'm going back home because there's no need for me to stay, especially if my products cannot enter. When I get home, I will send these orders through shipping rather than bring them myself. Because obviously some people are after my work. As usual, they didn't like the fact that last time I entered UK after they had said I will never. I will still prove them wrong by taking the necessary documents and returning whenever I want. We learn as we go. No hard feelings. My dear customers, I'm sorry once more. Once I get home, I will be shipping. Thank you, Shumba's lawyer, Mr. Baby. You did your best. God bless you. Saka iyi ndo official statement rakaburiswa namaitete nezuro manheru vachitaura ivo kuti havana kusungwa asi vakangodetainwa havo cash zvishoma shoma paairport kukanzi visa ravo harisi iro since riri under employment. Fact yekuti vari kuita mari mu-UK hazvisirizo. Kana uri visitor unofanira kungoya uchivhizita usauye nezvikrimora zvako uchitengesa. Saka vanzi ivo vagadzirisa madocuments avo zvakanaka. Asika vakazoti vagara ndokuisa live vakati ivo handisi rini ndanyora that long message. Saka tichazivi kuti is it her admin team yakangofunga kunyora here kana kuti chii, asi story yacho yanga isachabatani nezvakazobuda pakutaura kwavo. Ko imi ngatimbotaura nyaya iyi timbomira zvishoma. Ko vakazochata rini naShumba nekuti musikana handiti akanga arambana naTinashe uyu dzingori 2 years ago. Apa ari kuti ava naShumba ava dzimwe 2 years. Zvikiti musati tukeuka tipe information izere kuti kuva kuchata in secret seizve iye munhu achichesa cloud imikani. So Tina Anania also added 2 cents dzake achiti iye an information from mukati kuri kunzi true story yaitika versus might this explanation. Number 1, searched and found with 2 passports and 2 COS issued by a company with a revoked license. Saka ma COS aya menoti anga ari ani.
kumapassport maviri ndeizvi. Bedway, she had flyers for planned gigs in the UK. Saka iyoyo zvakare magigi anofola under employment zviri kunzi visa ravo harivabvumiri kuita izvozvo. Claiming to be a wife of a legally married man in the UK, Gilbert ane mukadzi wake, ivo vari kuti ivo mudzimai, wife yaGilbert, of which Gilbert ane mudzimai wake, saka story yavo yaramba kubalanza. Gilbert akaiswa mune imwe room iri separate. He denied the so-called marriage because they were interviewed separately. Ukai mukadzi wako here Giri akati bodo asi mukadzi wangu. Zvazvisa chaitizvi vaya vakati murume wangu, nyaya dzatodi dzasiyana. She was sent to detention to wait for the next flight back to Zimbabwe. Vambotaura paya vakati vakaendeswa kunhu kwavasingazivi kuti ndekupi, is escorted into the plane by 2 immigration officers to make sure she is gone, then banned from entering the UK for 10 years. Thou shalt not lie, she cried, I can't wait to go back to our kitchen. So she really cried. Vakarwadziwa zvikuru vari kuda kudzokera kakudema kuya kunemba yavo yakapendewa neshpens. Ineshpens here handichadombooni kuti neshpens because makala acho inoita kunge business center kana kuti crash. Okay, so a quick recap mune life yamaititi zvakawanda zviri kuitika mhani. 2022 vakaita big divorce yakavapedza yavakaita ka nemukomana Tinashe Maposa. 2023 manudzi avo akabuda akazara nyika yese, takaona mukati nekuseri. Pese pakadyiwa nana Obina nana Zizo pamike. Bedway zvinhu zvacho. Alright, 2023 zvikwereti zvanga zvawandisa, vanhu vakamuthreatena musikana. 2023 iye yakazopedzisira aenda mujeri for fraud akanogara nguva yakareba mujeri. 2024 mwana ndokuburitsa manudhu. Imikani unohwa kutsemuka moyo, ungagomukorekta seizve ivo vakadaro. Then 2024 ndo pavakadhipotwa kuUK. Tatelisha sangoti iwe kamuchacha udza vanhu chokwadi kuti wadhipotwa. You are not the first. Chero neni paOR Tambo ndakadzoserwa Europe zuva rakacheka nyika. Stop Norongo wadzingwa. Tete Mildred vaidhawo vakati munomu unoti my partner not my husband, especially kana chiri chikomba. Please, kadhi rinofamba nemuridzi muno unosungwa ukabatwa. Zvino muchato wacho uchashanda sei? Gilbert anogara kuUK, mudzimai wake Maitete anogara kuZimbabwe, akabhaniwa 10 years. Achaita sei? Apa munomuziva musikana kuti haagone kurara asina kumbokwenyewa pano nepapo. Imikani zvinhu zvacho newo muchato wavo wakachatwa kuseri iwoyo kunonzi partner kwete kuti my husband. ZvekuZimbabwe zvekutranslata chirungu kuti murume wangu wozvisa kuchirungu kuti my husband, unongosungirwa zvinhu zvisina matoro. Anyway, kuri kunzi Gidza akamuramba katatu, jongwe risati rarira musikana kanzi bodo kwasadza dzokera.